Akatanga kuti muna September akabva kubasa ingouya ogeza odya oenda odzoka ma11 ama12 zvakaita zve 3 months kusvika musi wa 25 November ndopakati ina handichada nezvako apa fona tete vangu tete vangu bva wauya ndobva aburitsa akana tete vangu ko zvafamba sei ko hauna kumbogadzirisa inga vanhu vakugadzirisa vanhu zvikanzi handisuda kana zvekugadziriswa nekuti ini mukadzi handichada zvana tete manje kana usachada mukadzi tipe chigupuro ndobva aburitsa gupuro rake abva atambidza tete vangu abva azoti inini mukadzi wangu ndikumuda zvikanzi natete manje iwe udzisana natezvara kudhara ndichazviita sei zvikanzi taura natezvara vako bva fonera baba wangu akataura kuti baba ndikumbira uregwa nezvandaita mukadzi wangu ndikumuda zvikanzi saka uchatiita sei nekuti shora kwangu waita zvikanzi ndobata sori zvikanzi mukadzi wangu anoda kwatete akanogara ikoko ndikaona sori yacho ndonomutora kana auya kuno kutotanga kugara ndikaenda musi wa 25 November ndikasvika December wese kupera asina kana kumbouya achingogara ari kumba kumba ndati arege ah, ndiende kumba ndotora makadhi emwana nekuti ndakamufonera anga akabloka namba dzangu ndobva ndaenda kumba ndikasvika kumbovhura mumba ndikasvikira hembe dzake hamuna matv atakura zvese angosiya magumbeza 3 mamune 5 abva abuda abva aenda ndobva ndati ah, saka zvinhu zvangu zvinobiwa zvasara zvega ege ndichirara kunoku ndiona kuti ari kuti kudii nenyaya yake akabva amuka kuseni seni kuma 4 akauya zvikanzi iwe waya unoitei kunoku ndikati ah ndavanga zvinhu zvangu ndano zvinobiwa nokuti mamusi kurara kunoku zvikanzi na handichada ndakarora mukadzi wangu andakuda iwe handichakuda ibva pano vana ndobva ndoenda kupi nevana vangu two avo kandipa ava ndoenda kumba kwani zvikanzi ayewa iye handichada ibva panapa saka ndakabatikana nazvo ndobva ndati manje ndoita sei saka ndakatsvaga mari kuti ndikwanise kubatsirwawo nedare ndega handingazvikwanise. Right. Wanzwa zvaachitaura mukadzi wako ka? Taura ti. Ah, mukadzi umuramba Embera iwewe. Sorry. Mukadzi zvataura handambo kumuramba handina kumuramba. Pokutanga tanga wakamupa gupuro pane atete vacho. Ndizvo. Right. Nditangira ipapo. So aiwa pindura ndizvo. Saka pari zvino ari ari ku ari kumba. Fine. Tanga. Tanga. Pindura tinzwe kutanga. Waunotangira pacho. Pamusoro. Ndakanetsa nemadzimai angu. Chokwadi kuti tainetsana nemadzimai angu. Taura zvamainetsana zvacho. Nyaya yekunetsana kwatakaita isusu ndeyekuti hanzvadzi yangu yakauya pamba ino. Yauya pamba madzimai angu kuti vatanga sakomplain kwandiri. Adawo sisenya wausizotaira panapa. Taurisa lero. Taurisa mhando kutonga nyaya yako. Hanzvadzi yangu yakauya kumba ino. Yauya kumba. Yauya kumba nyaya yekurobwa kwakaita kwaHarare. Yauya kumba uko ndobva tagara tese. Tichigara tese kumba uko. Madzimai angu anobva atanga aita maproblem. Kuti hanzvadzi yako haisi kutsvaira, hanzvadzi yako haisi kumbosuka maplates. Ndikati ah alright iwe zvawandudza ndazviita sei? Ndazviita. Semwana ndudzawo kwedu tega ini ndaitora hanzvadzi yangu ndoiudzawo pamwe pega. Hanzvadzi iwe uita basa rakati rakati. Right zvadaro inini ndichigara nemunhu eh, aisazoripotiro ini ndakazouya kubva kubasa kwe2 days ndasvika pamba pakabikwa kapoto kadiki ndikabvunza kapoto akangokwana here chikafu zvikanzi eh inini changu panga pasina ipapo ndikati awa tikaita 2 days ndichisangana nenyaya iyoyo ndasangana nenyaya iyoyo inini eh, papera mazuva hanzvadzi yangu inini yakazondishedza akati ah hanzvadzi inini handichagara papi Handichagara panapa ndakuenda kugara kwamama. Ndikati chikonzero zaa chikafu masikati chikunetsa chikuwanika nemi mako. Oh, alright. Ayoyo nyaya yako iyo itaura zvinhu zvakaita se zvakanaka but inini no inini ndikuenda kupi kubasa madzimai angu aripo. Madzimai akati ayo kana kutoti wewe iwe wakuenda kubasa usina kupedza nyaya iyi inini panapa ini hanzvadzi yako handichiita se handisi kuida pano. Ndikati ah unoirambidza iwe kuti iwe igare panapa sei inini ndini chi hanzvadzi yake ndiri baba wake. Zvikanzi nawo iwe kana kuti hanzvadzi yake igare panapa ini ndakutombotuta. Ndatuta inini ndozodzoka hanzvadzi yake yawana basa kana kuti yaroorwa. Ah, oh, alright ini zvekutora zvakawanda handina ndakuita sei ndakuenda kubasa todzoka chitora chi mangwana. Ndadzoka inini ndakasvikira hanzvadzi yangu yaenda ndakumbobvunza ndakutaura. Ndagara 2 days, ndobva ndazonzwa nzi awo madzimai angu akazvitakura hembe dzanzodzi yangu dzasara pamba nezvimwe zvanga zvasara, ndobva kuzviendesa kwaigara nzodzi yangu pamumba wacho. Kwekwe yagara kudaro mumba manje, isusu takugara mumba manje, madzimai angu akutaura kuti, "Wewe muno mubonde hamusina ba, wewe ngatiita kuti wewe uende kupi, teera sisi wako kuti ndiye mukadzi wako." Iyo ndotera sisi wangu kuti ndiye mukadzi wangu nenyaya yekuti wewe waramba here kugara naye? Zvikanzi, "Ewe tanga waita tera zvekutera chi hanzvadzi yako ndiye mukadzi wako iye." Ati, "Awo, alright." Takagara zveshuwa, tagara, tagara, tagara mbome tichinetsana, mbome tichinetsana. Saka inini ndaibatikana nguva yekudya manje, kuti inini ndaigara, ndogara nagogo. Ndine gore 6 months, rino nderechitu chigara nawo gogo wake. Saka inini panguva yekudya ndaibatikana manje, nguva yekudya ndaibatikana chikafu chakadzidzi yangu chandikutoshanda inini, kutogara musango, hatigari pamba, chikafu chindokuita se chadzingura ndodzi yangu. Saka inini madzimai angu aya takazoti mai taenda kumasvingo, ndakati, "Ah, inini madzimai angu aya," ndichiudza mukadzi wasadombo wangu, ati, "Mukadzi wangu ini ndine godo naye, nokuti inini panhu papaka panondibata, ndipo pawakatadza kundibvunza madzimai angu ava kana amaiguru vangu iwawo, mukadzi wasadombo wangu anondibvunza munguva iyo." Ndibva ndaperekedza mubusera rwara kumba kwake, ndibva ndadzoka. Ndasvika kumba, ndibva ndakasvika madzimai manje aita se akagumbuka. "Imi muri kurwara here?" Zvanzi, "Handisi." "Chii?" Hanzi, "Hapana." "Makagumbuka?" Hanzi, "Handina." Kati, "Alright, makwana kusenda muka nandatojaira system yangu kuti handimbowagumi, handiteze bana ndipanoenda kubasa." Ndasvoka, munhu akagumbuka. "Chii?" Zvanzi naye, "Handimakati mugodo?" Ndikati, "E, iwe wakamubvunza here kuti iwe godo rangu riri papi? Iyoyo wakandibvunza kuti godo rangu riri papi?" Zvanzi, "Aiwa." Ndanyarara, ndanyararawo. Madzimai angu, mvura yekugeza nhasi ndapuwe, chikafu chemasikati chaitonetsa, ndikaidyawo kumanheru, kuseni ndaingobudawo chikafu chisingabiki. Ndosaka kwamupa shereni nhoroondo yako tainzwire, ndosaka kwamupa shereni pakutanga. Right, ndokubva tanetsana kudaro, tanetsana isusu, ndobva ndaudza tete. Tete varipo vakasira. Ndaudza tete, "Tete, tikunetsana isusu kupi kumba uko." Ndokuti zvikanadaro, "Ah, inini ndadati nini mumbotora chi zukuru venyu ayo kupi kumba." Ndafonera, ndakaenda pekutanga, ndaenda uyu mudzimai wangu naye, nditi, "Ndiudze chokwadi, ndiudze chokwadi." Akaenana chokwadi chandidza se chandokuudza, ngatigarei. Atete Atete ndobva vakati shamwari, nhoroondo yako yakaremesa. Atete wakati, "Tiri kuuya." Atete wauya, ndobva ndavaudza, "Taa panapa ndonyaya yekunetsa panapa, inini mukadzi kuti kunetsana. Saka nyaya iripo ndekuti inini ndandati mimuende naye." Atete wakati, "No, handisi kukwanisa kuti inini ndiende naye mukadzi wako." Waenda naye zvekumuramba, wakutomuramba.